Iyo mpanel sandisize wanza ndine zvivindi kai. Jamani, zvivindi zvipi zvamunotaura imi? Isuti isine zvivindi. Imi Jamani, mini ndine zvivindi zvokumwa tii nematindindi. Wangu, ini ndine zvivindi zvokubhadharisa landlord rent. Vanzoibhadhara chero vasangana sendi. Wangu, ini ndine zvivindi wanza zvekuchallenge prophet. Ndopinda muchechi ndavana in the realm of the spirit. Prophet imi muri mbiti. Wangu, ini ndine zvivindi zvokubata nyoka menyu ndo ndazvirumisa tsoka. Wangu, ini ndine zvivindi zvokudzokera grade 1 ndobva ndanyora form 4 ndiri form 1. Wangu, ini ndine zvivindi zvokumhanya 25 rounds ndichinzi mhanya pasangana ground. Iyo stenzela usandijairira wanza ndine zvivindi zvokuvaka imba mutara ndobva ndasvika kuuk ndichipusha bhara. Jamani, indogona kumira paguvhara jinimbi ndodatanga kuripaza nezvisimbi. Wangu stenzela usandijairira wanza ndine zvivindi zvekupoinda musoja neputi ndobva ndamubvisa head. Wangu, usandijairire wewe. Ine zvivindi zvokubata corona, yotest kwebva yabatwa positive, yotanga kupfeka mask ichisanitizer ichidzivirira ini. You guys, thank you for support pa TikTok. Tine movie kubuda pa YouTube channel yedu na Zimtunes Comedy. So guys, go pa YouTube then go search out Zimtunes Comedy then go subscribe.